Chatunga Mugabe has commented on mota dziri kupuwa vanhu naWikiNew ati mhiko dzezvikwambo zvavo ukuwo kuti vahombe vari kuti any message that has come out ichiti I apologize handina kumbo apologize, that is a fake account. David Coulthard ashorwa zvikuru mushure mekunge ati Peter Ndlovu is such a disappointment kuti apiwa mota naSeWikiNew, asi nyaya hombe ndeyekuti maitanaka vachatiuraya, vari kuti vaburitsa zvakare rimwe album rinopisa. Welcome to our latest today. Don't forget to watch this video to the end, mobva mashare kuti video redu rifambe. So guys, totanga na Bellarmine. Pese panopuwa vanhu mota naSeWikiNew, mukomana anombokandawo dzake 2 cents. 4 days ago akanyora akati chikwambo chikati ukasatengera vanhu mota uri kufa iwe. Nyoka ikati ukasapa vanhu mota handirutse imwe mari. Mukadzi akati rega ndisiye musha ini handina kumbotaura zita remunhu nasiba, handina zvachose. Ataura zvakare ndokuti iye as you all know, I've never been a fan of Hollyton, but today mukomana adadisa, you have gained a follower. Waratidza kuti you are a real soldier like me. Hollyton audza WikiNew chivaya kuti you can't buy me nemota, gara nemota yako, handina basa neGR, ndotoda G-Wagon. Wagona usaitiswe mfana wangu. Who the F is WikiNew? People need jobs, food, better health, better education. Kwete zvezvimota izvi. Try something big. Big up Thomas Mapfumo. Every time Bellarmine paanopa statement, it is quite intelligent in a way, but problem iripo ndeyekuti ari kuitira vanhu vagara vanga vaneta from being under the spell of the father for a very long time. Vamwewo manetizens ndo ari kukomenta kuti chibaba ndo zvaifanirwa kuitwa namudhara wako paaitiuraya nenzara achiti rambai makashinga imi muchidya nekuguta and your family. Haina munhu akambopa munhu mota, so leave SeWikiNew alone. Ari kuita zvakatadzwa neMugabe family. Handiti ndimi mega maimanya nezimohani motakedi yose muri moga here. Chiti regai iwo musangano ukaona waakusimbiswa nekutenga vanhu chiziva kuti zvaendwa chaora chino ichi. Anyway, zvakaoma ande Christmas box Bellarmine tipewo something. Jobs, food, better health and education zvakatadza kupiwa vanhu nababa vako. Wakuda kuti zvibve kunani. Vamwewo ndo vari kubvumirana naBellarmine vakati zvokwadi chikwambo chiri kuita kuti ukasatengera vanhu mota uri kufa, nekuti rate yacho yekuti every week, every Friday, every Tuesday panopostewa mota iri kupiwa just a random person. Guys, ndofunga nyoka yacho chokwadi yatoramba kurutsa mari, ndo zvaita kuti mudzimai asiye imba. Vangani vasikana vari muHarare vari kungoti chero ndikanoabhiswa, chero ndikanotsikwa as long as ndiri pamurume anonzi Mbinga ndingatodaro. Makaona Mike Chimombe anga anavo vanhu vakadzi vake vakati nenyaya yekungoti anga ari Mbinga. Imi guys, hameno kuti nembudzi ari kudiwe ikoko kujere. Alright guys, toenda pana bhodhi vakuru vari kuti ivo handina kumbooffer a public apology. There are pages out there that are impostoring me. Inini handina chandati ndataura so far panyaya yangu yekurara nevasikana vairi nekuzviitira bonde rangu. I owe no one an apology. Ivo mukoma vaingotambisawo mapatsa avo. Ko guys, kana waita zvinhu zvakadaro unofanira kukumbira ruregerero here imikani, ende musakangamo kuti mhuri iyi iri kubva on a position of entitlement. Saka zvokuti tinokumbira ruregerero kuma-civilian, just normal people. Aiwa guys, munogona kutorelaxa, mukomana hasi kuzokumbira ruregerero. Then again, in our most viral, Taso ari kukumbirawo pekugara. Akumbira akati SeWikiNew, ini ndiri Taso, ndini uya wekuimba vaka maZimbabwe vaka Africa Fame. This is where I am currently staying. Aisa imba yake ichiratidza kuti iri kuda kutozvidonhera zvake. If you can help me, I really need help. I used to stay in Waterfalls, but then there was a wrangle over that property. Saka inini ndiri kukumbirawo kubatsirwa. Taso akatomboti fadza zvakare nemapalaza ake tichitamba tichienda takadaro. Ndaitomufunga hangu umwe musi ndi Queen of Peace vadaro se waionawo mukoma wedu chokwadi. This is so painful. What's wrong with our country? Fame is nothing in Zimbabwe. Piracy yakavaitisa varombo, ma-CD achiprintiwa. Nai mwari tosvika riniko tichidai. So Zimbabwe has become worse than
during the era of Mugabe. I don't remember a begging competition of our artists during the so-called First Republic, and they are begging from the very same system that has made them destitute. Hey guys, but real men don't beg. Hey! Chokwadi ndinotonzwa kunyara kuti murume mukuru anosvika pakukumbira, but anyway upenyu hunenge waoma, wotoona kuti aiwa vamwe vana vari kungobudirira nekukumbira, saka ndikoko angozvikumbirirawo ari kuedza kuti awane pekugara nemhuri yake. Then guys, again in trending, Holy 10 adona pa stage inyaya ya Dev chete hapana imwe, ende munotoona kuti nyaya yekuti Kimberly Richards akatombobuda buda aina Dev, nyaya yacho haina kunaka zvachose, unoshaya kuti kumukomana aita seiko. But yakanyanyisa guys kuoma inyaya Mai Tanaka, vari kuti ivo guys, this is my Tanaka for the people and Tanaka for the world. Right, we are busy preparing your second song as per your request. Chakachaya, we are going to release our second song. May you please continue subscribing, liking the music song, and supporting tomorrow Tuesday the song is dropping. Ciao. Mangozvinzwirawo guys, Mai Tanaka for the people, Tanaka for the world. Hey guys, vaita kutora naika maita tanga vambotimirirawo wedu titambewo Christmas. Hey imi guys, ndimi makarequesta, ndiri kukuzirai ndimi vandanya kurequesta, iko zvino vabva vangoita that promise, vakati vari kudropa video racho guys, tatomirira. Ndofunga ndiyo nziyo ichatipinza muChristmas, tatatowawaridi kuti tingatamba Christmas nakazongo hakana ya Mai Tanaka to the people. Munhu akarequesta Mwari newe apa nyasha dzenyu hadzisati tambopera nayo guys, zvinhu zvacho tinochiona gore rino vanotodzoka vava naTanaka for the world, ende iko zvino ichange ichitori collabo. But anyway chataona icho kuti Mai Tanaka is looking good, vakandira kure bonnet ravo vachibva vangomira. Yes, we requested for the music and we are patiently waiting. Tanaka for the world, please drop the song. Tanaka asi Tanaka unofanira kumbotsiurana namai vako. But anyway guys, who are we atigone kudaro. Nyaya yedu yekupedzisira ndeyekuti David Coulthard ati iye ari disappointed nekuti Peter Ndlovu akabvuma mota kubva kuna Sewikinewo. Ati iye I'm sad that Peter Ndlovu has had the Suli, his fine name in this way. Celebrities have a duty to ask the question, where did the money come from to buy these vehicles? Ava ndivo meya veBulawayo, asi now meya ava havazive CCC ndevachavangu. Ndapotsa ndatodzipiwa taiko nenyaya iyi. Ndevachavangu. Peter deserves that car baba, regai timbovatsiura regardless of where it is coming from, kuzanu, kusisi, kuna chavangu, wherever, because he represented the nation during his playing days. Not ZANU, not CCC, not any other part. Good evening, your worship. Do you know and have evidence where the money is coming from? Why are MPs in your party not asking? Moda kuti Peter Ndlovu akuitira basa rekuvhunza manje inini. I'm sure he made a lot of sacrifices for the love of the game. Let him enjoy the appreciation. Ava mayor representing Matebele's grievances. Resign, move pa silly position iyoyo in solidarity with the people of Bulawayo. You are a man of means already. Was in a discussion with the common folk today. They are trying to understand your decision to be a Shabang, a Coulthard Shabang. Coulthard, mayor of the city, where Peter came from, has done nothing, zero to the greatest Zimbabwean footballer who came from Bulawayo. Now he wants to open muromo wavo saying he must not collect gifts from some other people. Oi baba, hatishandishidaro. Let him who has not sinned pick the first stone, your worship. Which party do you belong to? Who is your president? Based on your response, I may ask further clarifications. Anditika, that's your duty, me, Mr. Politician, to ask those questions. That's not the duty of celebrities. Citizens elect you to ask those questions. Man up and be a vibrant politician, baba. Pamunoenda ku parliament, mondovhunza mibvunzo yoyo kuti mari iri kushandiswa naWikinewe iri kubvepi. Isusu tine nzara, tikapuwa mota tinongotenda. Toona kuti mhuri dzedu dzawanawo maguta. Imi handiti muri kudya munyerera navanhu naChavangu. Isusu tiri kuma streets, tiri kumamhanya, tine nzara.
Are you okay? Even if he knows where it comes from, what would he do? If he doesn't collect, others will do. You get nothing by being a hero of the so-called people. Is Wicknell an elected public official? We seem to be confusing the state and Wicknell. He's a private individual who flaunts his money. It is the duty of the government to provide essential services to the nation, not a mkomana. Saka ndo nyaya dziri kubva paTwitter apa guys. Vari kuti ivo quote atika guys anoramba ichitonga zvayo nyika izere vanhu vasina kukwana. Mota iyo inofana iri diki kuna Peter, the greatest Zim player of all time, first African kutamba mu Premier League. Hafana kufarira mota yakadai. Chinofara chitori small achievement kwaari. Chinofana kuva chitori small achievement kwaari because of his status, but kwaari big achievement because of kudhakwa kwakaita nyika and yakadhakiswa nevanhu vari kuuya vomupa chimota ichochi. But guys, inini hangu ndiri kuti mota rambai mega. Ini ndinotora mota. So, netizens, they are torn apart vamwe vari kuti akagona kutora mota, vamwe vari kuti dene adiniko de Wicknell arega kupa vanhu mota ita zvipatara. It is not his duty as a citizen. Yes, he might have taken the money from the Gwanda project, this and that, but the Hawks of Zimbabwe, ivo vaya public protector, they are the ones that are supposed to sit him down and ask where is the money coming from. Recently there was an audio that leaked. Yase Wicknell vachitaura kuti vakachiti dzvi paka implicatwa mazita evanhu vakuru, and next minute takaona mpofu nemukomana vaisiwa mumacells kuratidza kuti there are bigger people behind this thing, yet you want Peter Ndlovu to say no to a car. No guys, we cannot do that. It is unfair. Peter Ndlovu deserves to be appreciated, whether by Wicknell or by whoever mu Zimbabwe. Kana angopiwa gift inorambwa here. Christmas ndeye kupanana, regai vapanane. Isusu tiri pano tichingokomenta uye tichiuchirira vamwe. Thank you guys for watching.